Sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kakukuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana chungwa garaga subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nas muri Zimbabwe takugira nyaya yempurisa wekumkai. Uyo ane video rakacirculate pa streets social media ari parali ye CCC yakaitwa na Nelson Chamisa kunkai mpurisa yari kunzi asungwa muri Zimbabwe. Pane video rakacirculate pa streets social media mpurisa uyo achi indosa Chamisa ari parali ya Chamisa muri Zimbabwe. Saka zviri kunzi mpurisa uyu asungira nyaya yekuti akanyepa akabva kubasa akaenda kurali uku achitana madocuments aida kunocollecta. Saka ndopa akaenda kurali akapfeka uniform yemapurisa asi mukati anga akapfeka hembe yeCCC. Achienda kurali akabva abvisa jacket rechipurisa ndokutanga kuita zverali muri Zimbabwe. Ndonyaya yatakuvigirai muzuva ranhasi nyaya yemupurisa wemuri Zimbabwe. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya yemuri Zimbabwe mucomment section.